We are comedy. We are was walk smiler. Pano pane full baggage. We are Ubo Gala, which if I were. No Kupa, just say, we are giving you a Majin gonna die, Majin gonna die. Vesa vavaru kunyepera yangu cheche ndo inokusvitsai pamuri kuenda Moms iri paserapo plazi yangu chiri nyowani notoenda makagara pamutefetefe nge makagara pamasofa enyu dzavo motikari dzakafa kare kare Moms hande ine yangu mombozi vakuti kudi ini netova nedambudziko rangu remoyo zvamanga muchitondita kundidhonza dhonza izve zvanichatogoni kunyasa kufema zvakanaka ini chindiregedzai ndizvitsvakire kombi yangu yandinoda kukwira ndoga ndine kodzero yekushara kombi yandinenge ndichida kukwira ndiregedzei zvenyu right chinze manje muchembere munona yati kutara kuti blue roof mutori nemanesedi mama ya zvekuti vana chiremba vese vanobva tokurovai maskokota vari imomo zvese zvirimo yekuno kuchembe ndikukudzaika sora suzuva skiriyo asikona kuti muchembere ro harapwe nezvinzve chirungu muchembere iyo kombi inongooneka kuti kombi yematare mukombi medu tokupai bute tokupai guchu munotosvika muri gwindiri ndokuzviona kuti muri mhomzi wemaroad run hati yano muchembere yeperwa kani handei yekuno kumhomzi kana Kuinda. Ndiregedze zvako andivhuna iwe mukomana iwe ndiregedze. Handichina kwandichada kuinda ndoende pini ndavhunika ruoko. Ndipe hangu bheke rangu ndinde ku hospital mandivhuna ruoko gwangwa. Mukona nasoro dzungurenyu mukona ka. Enyu makwadza muchembere we ndinda zvidarewo. Ndinda zvidarewo sore bhaipa apo mani. Mudzadaro ndende. I went out to the Kumanga Reg, Mapurisa Man. This is a man's upper man to Quata Roko, Mandifuna Roko, Wanderwind and Windagunam, Rundishunguru, the Rego, Nemi Mandikuata, Mandifuna. Sorry, Jemmy, I'm going to go to the police station to a man. What's in Biris? Biris?